sweet advice kune content creators anoda kupinda pamap nenyaya dzekutambudzika nenyaya dzekuda kupema kuti vanzwirwe tsitsi. Kana uchinge watopinda pasocial media nekupema nekusiririsa nekutambudzika, ramba uchitambudzika as long as uine mafollowers ekuZimbabwe. The moment you show them kuti you can now afford kupindowo kana mu Pick n Pay chaimo iwe waisimboenda uchinotenga kunana bhayi kumakula, iwe waisimbotenga hembe dzema 80 rand wotanga kuda kuvaratidza kuti you can now wear Zara, nonyepa iwe. That's when they enjoy your downfall. They make sure kana comment avaisi, they make sure chero likes avaisi. Ndati Zimba rinofarira kuona uchiramba uchikumbira, uchiramba uchipema, uchiramba uchibuda mukamba ikako kakasheka muka one room kako ikako. The moment yaunongotanga kungo upgrade, the moment iwewe ne support pamunopesana, ndava Mazimba akato register kuti kana takuziya uchitambura ifa uchitambura, you cannot conquer in front of their eyes, never, unless watongogara wauya vakakusupporta uri rich. Noti kuti wanga wachitambudzika woda uzongobudikira uchitonge zvinhu zvakufaya, ayone support yawo munotopesana kutodai chai kudai vanotonge vasingakuoni vachona maposta ako vachidai. Yeah, nyati chakatadzira maZimbabwe nechihombe. Go through comment section papost yaiswa achiti ndiriku atangaisa picture kati ndiri kurwara. Enda mukovere ndobva vaita riwe video zvikanzi baba vari kurwara chirekei, enda mukovere acha akatadzira vaziva tiri kudzidza. Kana uri content creator, kana uri socialite, kana uri celebrity, kana uri chii, I think uri kutodzidza zvakawanda, especially couples avari kuita content ezecouple ka. I think unofana kudzidza zvakawanda. One, usabuda mumba unoita zvaunoita kunze. Vanhu vakaita find out, people they will get ameno. People they will get fed up. Newe ukaita meno zvao ameno munozvionera macomments. Ainondirinishwa ndetobatawo nedepression. Chimbomuregerera ikona yedu, muregerereiwo chii ikona yedu. They are earning over 25,000 USD. Ndazotaura nhasi. We are earning over 25,000 USD every month. Ndozi tiri kupema pachii. Tiri kushanda guys, tiri kushanda. We are working, hatisi kupema, we are working. Tiri kushanda. Daini ndakangogara ndichikwenda karara, hapana kana company yaiuya ichiti nyati ndikumbiriwo kuti ndinokuitisa zvakati kuti ndikwanisewo kulifta zita rangu. And hapana akauya kuna nyati akabuda asina kubudirira. Mukanyatsozvitarisisa hapana munhu akauya patiri isusu achiti ari kuda following kana kuti ari kuda kusimuka akauya akabva asina kubudirira. Everyone akutozikanwa nemhaka yekuti isusu tiri vanhu vakazvininipisa, tiri vanhu wanotoziva kuti I must work in this way, but nzira yacho tiri kuramba tichifamba nayo, but vanhu vakuicriticize. Aiwa ndokurarama guys, ndikusurviva zvakanaka, ndozvidyira zvandoda nenguva yandoda, ndisina munhu anondimhanyisa guys. Come on guys, hey kuZimbabwe guys, tirarama best life paZimbabwe. Ende funga kuti pamwe Coke original inonwiwa kuSouth Africa chete, pamwe kuZimbabwe inodhura guys. Tirarama best life paZimbabwe. This is bread and eggs pazimu ne Coke original. Guys, come on. As you can see guys, a few moments later. Guys, gamunoza kuti life haisina kuita se zvamaiziva zvazvi. Our life is not still the same. Ndosaka zvakanzi kuna zvisingaperi, upenyu ma up and down. Paipa handibo ndozongoya ndichikuudzai kuti ndikupi kwacho kwazvaita.
ndichakuudzai guys. I will make sure kuti ndokuudzai handimboregi. I make sure ndokuudzai kuti kwakati ndokwandazoruwana basa. Iyo ndakutongona mata kuti chifambe zvakanaka. Ndoshwiro yangu guys. I really need a job. Ranchakira ndenge ndichishandawo ndichimukoma kuseni ndichienda kubasa. I'm tired to guys nogara pamba. I'm tired like life yacho hainaisu kunyazondifambira zvakanaka. I'm tired guys. Pafe chap. Yeah, zvechokwadi tineimba but pamba kapanya vachidewo chikafu. Tinowo zvinowandawo hembe dzekupfeka. Zvakawanda zvinhu zvinodiwa saka I will make sure ndichaisa DM kuna mama 25 July wari kuti DM ZTD ndichaisa futi zvakare message. Saka ndichazama guys by the all means kuti ndiite saizvozvo. Ndichatozama. I will try by all means kuti ndiite saizvozvo. Handitombotadzi guys. Handitombotadzi azviite. Ndichatozama. Hanzi uri kupi?